Bwelai geto, tindimurani, tsudzurani, nthawe ziri kudyana. Icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndipo ndapinda ndiri muchirongo apo shongo la segment part 1 nechitaura zviri kuitika matima nawose nyika ino muri yeZimbabwe ndakadzipakata chimwe chepambire zvakare chemukuwasha angari mukati mekukombesa ambuya akatozobuda nepamusoro pemba zvisina kumira mushe nyaya ndakutanga pana pamuri yeZimbabwe ndinoti paka urungwe zvakare kwa Chief Chundu, right? kwa Chundu muri yeZimbabwe nyaya iyi yakamboita sekuti tendererei nemakuwa ndikati handibati handingasviki ipapo ichitenderera ichinzi izvo kune mwana aberekwa ari mudiki asi paari kuberekwa mwana uyu ari kuchinja kumboita mukuru womboita muchembere womboita mukomana womboita musikana. Handina kukwanisa kusvika pavabereki vemwana muri yeZimbabwe. Ndazouya nayo nhasi mushure mekuti yauya nevaridzi vemwana Vabereki kwa Chundu muri yeZimbabwe kune amai vane mwana wavo wavakabara muri yeZimbabwe. Mwana uyu vachimubara vakamubara musi wa4 August 2023. Mwana wandiri kutaura muri yeZimbabwe vamubara kudaro vanoti zuva rakabarwa mwana haana kuchema kusvika atopinda ma2 weeks asina kumbochema mwana uyu ari mwanakomana vadaro asina kumbochema mwana uyu ndokubva vambogara naye kusvika mwana uyu azoita senge akuda kuchema. Iko zvino zvichiri kurwadza muri yeZimbabwe mukoma KB ndechekuti vari kuti mwana uyu akabva aramba kumwa mukaka zvachose, mukaka waakashaka kushandisa, mukaka waanotengerwa, but vanoti ivo mwana uyu achiri pa2 weeks mukaka waimwa unotoshamisa kuti unomuwanezera iri wanga wakawandisa. Nanhasi anambomwa mukaka womuzamo ramai vake. Uyezve mwana uyu anogomera achipindirwa maziso kusukudaro vanoti ivo anochinja chiso chake, anomboita sekuti munhu mukuru oita sekuti mwana mudiki. Vari kuti amai mwana uyu anobuditsa zviso zvinokwenda kuita 4 pazuva achichinja fesi yake. Kana ndisingakanganise muri yeZimbabwe nhasi kana mangwana tinenge tinavo mukati meguta rekuHarare mushure mekuenda mune imwe nzvimbo yemunhu wavari kuenda anobatsira kuti vangabatsirike. Wongu kunyangwe vachienda ikoko shoko ravo guru panapa nderekuti muri yeZimbabwe pane vangakwanisa here kundibatsira nedambudziko randiri kuita iri kubva kumusoro kusvika muwest. Mwana uyu vari kuti vane kuona kwakanaka kwavanoziva kuti ndio maichiro emunhu. Kwakumakumbo kune makumbo ake akabva aita madiki diki ekuti kana makamutarisa kuti kana achifamba munoramba kuti makumbo ake angazotakura mutumbi wake. Mwana uyu akufamba kufamba kwacho kuri kunetsa nokuda kwekurwara kwaari kuita. Pakazvarwa mwana ese madhokotera vana mazvikokota vezveutano vakati mwana uyu utano hwake huri sei. Vari kuti chikutoro nemadhoktors hapana. That's why vakutoti ndakutobuda kubva muzvipatara ndichienda kuvanhu nekuti madhoktors kana vachimuona havana dambudziko ravari kuona. Vakaita matesi here pamatesi anofanira kuitwa kuitira kuti vanzwisise kuti zviri kuratidzwa nemwana uyu pane dambudziko riri paari. Kwanzi vaita zvakawanda mukoma KB zvavanofungidzira kuti vaite kuti vakwanise kuzoona chiti chirwere chii asi hapana zviri kubuda. Vari kuti mwana uyu dzimwe nguva anomboita kunge mwana mudiki omboita kuti mwana mukuru kuti munhu mukuru. Ichokwadi chii chiri kuitika pamwana chinochinja ifesi kuti asiri mwana wongondoziva uyu paakubuda imwe fesi yomwe munhu, but mafesi ese ari kubuda pafesi apa hapana fesi yavanoziva. Uyezve fesi inogona kutanga kungochinja kuti yatove munhu mukuru ishi, right? Hachisiri mwana mudiki kunyange kabuda iri imwe isiri yemunhu mukuru but inouya fesi iri umwe munhu. Sokusangana kwamunoita nevanhu kana kuti mukaenda kubasa munosangana kuti fesi iyi ndeyabhozho, iyi ndeyakanyemba, iyi ndeye ani, ndokubuda kunoita fesi
yemwana uyu tichichinja vhesi yake yavo yemwana wavo inombobva yosutsuka zvayo pati pamboema kumafesi. Baba Isabel, tinoziva kuti vana vadiki vanhu vasingataure. Ichokwadi. Dzimwe nguva vanogona kunge pane zviri kumubata, pane zviri kumurwarisa, asi iye otadzaka kutaura. Chimwe chinopaka kuti mwana arege kunwa mukaka, dzimwe nguva idehydration. Unogona kutenda nemwana kuchipatara kuti kuna imi kunyaya iyi sei mwana uyu makagara naye kwenguva yakareba asinganwi mukaka. Zviri kunzi kudini nana chiremba kubudikidza nekusanwa mukaka kwemwana. Ndo zvakanetseka kuti vana chiremba unoshedzera kuti isusu dambudziko kuti mwana urambe mukaka hatizivi, nekuti mwana uyu anga asingatochemi ende mwana uyu atauri, mwana mudiki apo hachemi. Pamatesti ese vakaita chinoratidza kuti vatizo ndio answer uchenza kuti ane chirwere chakati hapana chakabuda. Ndikusaka iko zvinozva vachiti ndakuchibuda muchipatara, ndakuchida kufamba muvanhu mundibatsirewo kuti vanhu asi pari zvinhu zvachiuya vaniko vakatonanga, asi vakananga ikoko vari kuti kune vanoziva dzimwe dzenguva kune vakatombosangana nedambudziko iri kana kuti vakambondirapa vakarirapa, ndiri kukumbira ndiwane vabatsiri. Hei, icho chekuhurungwe kwana Nobert Chabeta chandivhundutsa. Uyo haasi mwana, chikwambo icho. Amai avo vakatorerwa hanzi vakatorerwa mwana mudumbu vakaiswa chikwambo pari kuda kamubatsiri apo iri kuti mwana anokwanisa kuchinjwa kubva mudumbu woiswa chimwe chinhu. Ameno. Morning Kanyemba na Posho, mwana uyo ari kutoshandiswa nemishonga kuromba uko ndinonzi tipasi padombo shawa pamvere chena. Yes. Mwana uyo mwana wechingani mumuri iyi. Ndira kuzobvunza kuti mwana wechingani kumakepi. Ndofunga ndichange ndichibvunza izvezvi tinenge tichifamba nawo paridzi mwana. Ndichange ndichibvunza izvezvi kuti ambori mwana wechingani. Ende kumashure pane zvimwe zvakamboitika here zvinofurukidzira kufanana nezvizvi. Kanyemba na Posho varoyi variko kunze uko mwana uyo pane huroyi huri kurwarisa mwana uyo. Chitori chivanhu apo sekunzwa kwandaita Kanyemba ndimhoresera ukavagari vese vekwaMajor Brown. Paka ndapindira pambire muri yeZimbabwe. Mbire. Munokuziva? Ndokuziva. Munokuziva? Mpangu ka. Mash Central. Muri yeZimbabwe nyaya iri kumbire yakamira yakadai so. Pane murume akaroora mukadzi wake. Aroora mukadzi wake ndokubva agara naye. Murume uyu anoshusha mukadzi wake zvokushusha zviye zvokuti anotomboita fight kunyongwena naTezvara. Adaro murume uyu anga achigara achinetsa ambuya munin'ina waamai vemukadzi wake achivati ndokudai. Amai ava vanove ambuya vaigara vachitoudza hama bedu wei mukadzi mukwasha zvaari kuita bedu wei mukwasha ari kuti anondida bedu wei kusvika mukwasha uyu azoenda pamba apa. Amai vakati ndoita sei plan, ndobva vati mukwasha mukaramba makamira pana pasizvo zvandaimbotaura vanhu vachiziva zviya munogona kuonekwa chipindai mumba. Ndihambuya vari kudza mukwasha. Ndiri kuzviziva kuti mukwasha muri kundida, but honei nyika yange yakuziva ndaigara ndichiudza vanhu inini kuti bedu wei muri kundinetsa. Saka iko zvinozvi vanhu vanga vachiziva mashoko aya. Wora zvamauya izvezvi pindai mumba vanhu vasaona. Hambuya vanogara nani? Ambuya ava vanogara vega, havana murume. Okay. So pakapinda mukwasha mumba, ambuya vaingomira vari panze zvikanzi ndemukwasha kuzomike muri kungomira panze zvikanzi ndoda kutarisa panze kuti hapana ari kutiona here, nekuti kana tichionekwa panapa zvinonetsa mangwana haizomiri zvakanaka. Amai vachibva vamira panze, imba yavo ndiye Masengi. Ndobva vabereka mwana wavo, ndobva vamira panze, ndobva vatora kii nekunze kacha vakiya. Zvataikudze uyai vanhu mhanyai muone kumbire kunonzi kune Shangwe. Neshangwe vakuziva? Ndakuziva. Mapapati. Ikoko ndapapata ikoko. Vanhu havadi kunzwa noise mapapati. Vanhu havadi kunzwa noise. Vamwe vamekubakunde mumwe paka akashikorwa amai kumagunde vachimhanyi vakananga kupi kumba ikoko ndokunoungana pamba ipapo. Zvikanzi zvandaikuudzai zviya kuti mukwasha ari kundinetsa, tarisai moyo, mukwasha ari kundida. Mukwasha mukoma KP ndiye kukwira mudenga matrasezi nemukati
kutunga nemusoro masenge panze zvakadaro hongu akambomira semurume ndobva batwa dzanga dziri nguva idzi madekwani mukoma KP madekwani nekuti mukwasha yakagara achinetsa ambuya achivanetsa chiti ndokudai ava ndaambuya muning'ina wemukadzi muning'ina waamai vemukadzi wake amai vakambotaura vachiudza vanhu vakawanda ende mukadzi uyu anonetsana nehama dzemukadzi kusvika pakuda kutomurwisana natezvara murume uyu saka paakazouya akabva ati aiwa mukwasha ndazviona mashingirira chipindai mumba but regai ndimbobuda panze ndimbotarisa kuti hapana vanhu vari kundiona here pakabuda ambuya ava ndobva vaisa kine kunze vachibva vachevetsera vanhu vachibva vamhanya ndo pakatuka nemusoro munhu wandiri kutaura uyu ari kupinda mudare musi wesandi yatakatarisa iyi ari kupinda mudare vaiva ndikambotaura kumashure ndodare rimwe chete namambo umwe chete rakansela zvakare vekupomerwa kunzi vaidanana nemukadzi wemunhu zvakare nomukansela uyewo kunzi anga achivakira imba mukadzi wemunhu nyaya dzisi dzikapinda mumatare ndine maupdate asi munhu akafanana nakansela uya ainzi ari kuvakira mukadzi wemunhu imba no haana nyaya yakabata chikonzero panga pane nyaya yekuti murume nemukadzi uyu vanga vasisiri vese panyaya yekuti vanga vakasiyana asi kansela uya wekunzi akabatwa panzvimbo kukasara bhandi murume uyu paakasara nebhandi riyere akazonopa bhandi hama yemukadzi yakaita kuti bhandi riya rizonyura asi pane kumwe kutaura kwaita mukadzi kwakazoita kuti murume arekodhe kuti chokwadi vanhu vakabatwa nyaya yakazobuda kudare mukoma KP yanzi kansela yaari kutongwa naye iko zvino ndeyekuti ari kupomerwa kukombisa mukadzi wemunhu kwete kuti vaidanana ende vanhu vapa vakaonekwa havana kuoneka vachiita cheupombwe kana kuti chivi vari pakavanda vakaonekwa vakamira vese nemuridzi wemukadzi vakaonekwa vakamira vese murume wemukadzi paakasvika achiti iwewe uri kuitei nemukadzi wangu kansela paakavhurikwa kuda kumhanya kuroana mai kumagunde zvespeed ndo paakabatwa achinzi kana uchiziva kuti iwewe hauna mhosva kana kudana nemukadzi wangu uri kuda kutiza chii ndo pakasara bhandi saka mhosva haasati apiwa judgment iri kudzoka mudare ine dhete risina kukwanisa kuwana asi achinzi iye mhosva yaari kupomerwa ndeyekupomerwa kuti mukadzi akazotaura kuti hongu murume uyu anga akamira neni asi ane nguva achindikombisa asi asatadanana saka mhosva yaakutongerwa kansela ndeyekukombisa mukadzi wemunhu achiziva kuti mukadzi wanhengi uyu kunyaya yemukwasha aikanda shoko hambuya mhosva yakatarisana nayo paari kuenda kudare kwamambo ndei makuna kupinda mumba mambuya kutogara ri pamubhedha paakatozobatwa akatopinda vakagara mubhedha ambuya vakati mukwasha chiregai tese panze kuti hapana vanhu vari kutoona here ambuya pavakabuda panze ndobva varova kinde kunze ndo pavakatava kuskima vachiridza mhere vanhu vakamhanya vakauya mukwasha achirowa nepamusoro akatuka masengeri pamusoro but akabatwa zvake kusvika pano humbo hwokuti musi wakati ari kupinda kudare kanyemba nabhozho amai avo vekuhurungwe ngavaende kunobatsirwa nokuti hazvisi nomawo uye zvinotyisa izvi ndinonzi Lisa Nyika Moresa Ben Hilda Malinga Peopozhongora kunyaya yamunya yavepapi ndinonzi mai Atipa ndiri kunoku kuruwa shoko randinoziva mburi yezimbabwe ndekuti pandakapedzisa kutaura nehama dzamunyaradzi chichiri nemashoko vaiti vachafambawo neni vari mukati mekutaura neni munya akafa muna February last year asi kutaura kuno kwatiri kuita asati avigwa mutumbi uchiri kumochwari pane shoko rokuti hama dzakanzi hamukwanisi kundiviga pasati paone mapatsi angu akakwana achandiviga ndisina mapatsi akakwana ndichapedzawo naye so hama dziri kuti ko isusu tinofirei kuzorwiswa namunya tisiri takamuviga uyezve mapatsi ake tisati tamawana nyaya iri mumaoko mapurisa nyaya iri mumaoko madzishe nanhasi asati avigwa kanyemba nabhozho vakwasha vemazuva ano vanoda zvino kunge changani bhegi havana hunhu ndimutsoka katambe ndetsi ake egaka avigwe asi mochari yacho haibhadharwe mubvunzo uyo hanzi munya ngaende kunotora mapatsi kuvanhu vane mabody parts ake kuitira kuti aradzikwe ndinovimba kudaro mukoma KP dai zvaikwanisika kana kuti dai iri munhu anotaurwa naye maigara mitinga ndizvozvo mumuonesa mutaura asi mushakabvu uyu hataurike naye uyo mukwasha anoda kuchohwa uyo ndinonzi Wilo baba muku paLazen by kwasha uyu ane mudzimai here akaroora atorine mudzimai ane mhuri asi aikombisa hambuya
Amene muri yeZimbabwe munoti kudini. Regai katendere mberi nacho chiro. Nyaya ndikabata pazuwa Gweru, nyaya ndikabata pangwa ino muri yeZimbabwe. Inyaya iri kubva mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Gweru, asi ndiri mukati menzvimbo yekugweru. Vabereki nevamwe vari kushevedzera kuti havasi kunzwisisa zviri kuitika kuti izvo mutungamiriri akafanana namambo. Chii chakuitika mukati menzvimbo yake chikonzero vanhu vakati rimwe ramazuva vaenda panzvimbo yanga iri mukati mekutambiriswa. Hatinoshevedzera kuti zvinhu kana kuti chikafu chiri kubva kuhurumende. Vanhu vari mukati mekutambira kudaro. Mambo vakasvika ipapo asi mambo panotambirwa zvinhu izvi havawaniki varipo pachikonzero variko vakafanana nemakansela nemasabhuku. Vanenge vari mukati mekutambirisana muri yeZimbabwe. Vapedza kutambirisana kudaro vanhu vaunganidza masaga avo kuti vatora izvi vaunganidza apa, vatora izvi vaunganidza apo. Mambo akabva asvika ipapo ndokumisa motokari yake ndokumhanya ndokubva jambira murori. Munoziva muri yeZimbabwe kuti murori munosara zvimwe zvinosara zviya ndokutora muchairo ndokutaka kutsvaira vari mambo ndokuisa musaga ravo. Zvakakwanisa kuita sezvinongobuda zvokuti mabhaketi maviri echikafu chakabuda imomo ndokubva akandira pasi. Pakakandira pasi ndobva zvapwanyika kudaro, zvapwanyika ndokubva amhanya ndokuenda pane zvinhu zvakazvangaunidzwa masaga angaunganidzirwa vanhu ndokutaka kuti ndachiti munozviziva here ndiri mambo muri kuona here chinhu chichaita kabada ichi chinoreva kuti ndiri mambo ndokutora masaga aya ndikudhonza ndokubva aisa motokari maka aisa motokari make kudaro ndokutaka kufamba ndokubva vhara road. Vanhu vachiti kana vakuenda kunoti mukuru one makavhara road wobva abuditsa makafza achiti muri kuchiona chinhu ndokusungai ndati ndokusungai izvozvo ndokusungai ndokubva abuda zvadarika kudaro muri yeZimbabwe. Masaga aya paakatorwa akapiwa vanhu aya haana kuzotorwa zvakare nekuti vanhu vakati mungatora here ambotorwa namambo ndichiregai zvakadaro ndokubva vasiya. Chishamiso chakuitika iko zvinozvo mambo ava vakuti dzimwe dzenguva vakaenda kana pataundship nemotokari yavo vakapfeka sutu vanobuditsa hembe yemukati yei vachiputisa mota yavo mberi kwevanhu wobva wafamba kudaro unogara kana pazuva pajecha nzvimbo yandiri kutaura ine jecha wobva wagara mujecha vachita senga vakafunya chisero kudai so vachiti $20 yei handikupe change handikupe change ndakatotora $20 ndeyangu handikupe ndeyangu. Vakagara pazuva saka vanhu havachanzwisisi zviri kuitika kuti chii chakuitika. So kutaura kuno kwatiri kuita manje pane nyaya yakamboitika zvakare yakatongwamo iri kufungidzira kuti $20 ina amai vaigunun'una ne$20 saka pari kufungidzira ndo nyaya yachona. Saka ndichiri mukati mekufambira nyaya idzo chii chiri kuitika uyezve mambo pari zvinozvo vapa pechikonzero vamwe vari kuti vakaona vachiuya vakutiza ende mambo ava kubva ipapo havasati vaita dare zvakare rokuunganidza nechikonzero vanhu vari kuti hapabudi dare nezvatakuona. Baba Isabel, mambo vachiri right here kana kuti mambo vanenge vakurasika njere kuti vanenge pane pakurwara kwakuitika nokuti kana vakuti vakapfeka sutu vanotora sheti yemukati yewhite vodhonza vochiputisa motikari voenda pataundship pakagara vanhu vogara vari mujecha vachiti $20 handikupe change ndakatora yese handikupe futi matongero ndikakuita boya handichakupi ndo zviri kuitika asi nyaya iyi iri kuitika kugwera. Zvava nenguva yakareba sei zvichiitika izvi kuna mambo kutaura kuno kuti auda kutopinda mwedzi wadarika vakuru vamwe venharaunda kana kuti hama dzepedyo dzamambo vati vatora here mambo kuvaendesa kuchipatara. Ndo zviri kutaura vanhu ndiko vanhu vanenge vari kuti nonoke hapana ati atora matano zviri kungoitika vanhu vakatarisa hapana ati atora matano ndokusaka vanhu vakuti kana pakadaiso apa kotikangomuka tichenzi uri kuenda kudare rako nhasi panopindika here mudare apa ivo pane kutaura nemaekitiro ari kuitwa aya. Regai tizonzwa kubva kuwadiwa vateereri kuti vanoti kudini kubudikidza neicho chiri kubva kuGweru wake ndokubva ita seka vambodetsera nemukadzi. Munoziva kuti mukadzi akanetseka kuhama dzake ndoko akabva abva adzokera kumba achigadzirira kuti nemazuva mashoma aya ndichadzokera kumukadzi wangu. Mukadzi akabva atanga kutumira mapicture ake ekuratidza kuti iye ane munhu watodana naye akatozemberana neumwe murume ndokubva afonera chii baba vemukadzi zvikanzi shamwari mukadzi akatoenda asi kwakaenda mukadzi baba pakabvunza chinzi ko mudzimai wangu aripi nokuti ndiri kuona achinitumira mapics ane umwe murume zvikanzi izvo handizivi shona iyi ndingaitaura sei. Muri yeZimbabwe mukadzi akaroorwa anoenda nevazukuru nanasahwira nevanyaya pavanodzoka kune vamwe vanouya nejira vanenge vainaro rinoratidza kuti mukadzi uyu akawanikwa iri mhandara here kana kuti hachisiri mhandara. Shoko rakadayirwa nababa vakadavira vachiti mukadzi wako akaenda kune waakatanga naye paumhandara hwake vachidavira mukwasha zvikanzi sori zvako mukadzi wako akaenda kwaakatangira kuziva kuti nyika yakaita sei ndokumurume kwaakaenda saka siyana neni. Apo mukadzi akasiya paakabuda achienda akaenda achipomoka achida senge munhu ari kuenda kunozorora achidzoka akasiya hembe upi
kumurume iko zvinozvo ari kuti wow kana mati akaenda ikoko kureva kuti kumurumezvo ndiri kukumbira kuti muzotora hembe dzake hembe wasida kutora kwaigara nadzo iwewe mudzimai uyu akaenda kumba kwevabereki achibva kumurume achifungidzirwa kuti achadzoka vane mhuri yakakura seni murume wake mwana umwe chete mudzimai aenda ndiye akazotanga kutumira mapics kumurume right achiti iye aikutumira mapics munoziva kana mukadzi nemunhurume vakamira vese unoyasoona kuti zvinoreve izvi achizobvunza kuvabereki vake akabvunzwa nemurume aisadavira mukwasha akazobvunza kuvabereki vabereki vakati tine urombo akaenda kwaakatangira kuziva nyika kana kuti kumurume waakatanga kuziva murume paupenyu hwake ndokwakaenda vachiudza mukwasha vatiyezvara kuudza mukwasha kuti wangu wakatora mwana wangu but haana kutanga kuziva iwewe paakadzoka kunoku sori zvako mukwasha mukadzi wako akaenda kumurume anove ndiye murume wake wokutanga waakatanga kuziva murume ndokwaakaenda saka usandibvunza saka ndiani aunza nyaya muridzi wemukadzi kuti iko zvinozvo paari kundiudza ini kuti mukadzi wangu kuno umwe murume waakatanga kuziva ini ndisati ndamuziva asi hembe dzake dziri mumba mangu ndiri kuvati hongu kana akaenda kumurume amunoti ndiye wakatanga kuziva asi akanga kuzoroora ndini wai mazoendi wamurega achidzokera kuno umwe murume saka chiuya mutore hembe dzake vari kuti hembe hatori ngatigare ikoko ini ndogara nehembe mukadzi achigara nemumwe murume regatinzwa kuti wadiwa vateerere vanoti kudini kwamushure mekumbopinda nyaya yekupi baba Isabhozia nyaya yekuhurungwe yababa vakafirwa nemombe vakafira mudanga remombe baba vakafirwa nemombe dzavanga vaendesa kune mumwe munhu echokwadi sikisi dzimwe dzikaenda hadzisi kuzivikanwa kuti dziri kupi ivo baba ava vakarwara 3 days vari mudanga remombe mombe dzakavhurirwa danga but dzisingabude dzikazotinwa nechinhu chisingaonekwi pari zvino tabata mwanasikana wababa ava kuti tinzwe kuti nyaya iyi yakafamba sei tete makadiniko tinokugamuchirai paNational FM Radio kuishekwa kutaurisa kuitira kuti mhuri yeZimbabwe ikunzwe zvakanakisisa twirenyu kuitira kuti Zimbabwe ikunzwe zvakanakisisa alright zvinenge zvaita makadiniko tete tinofara makadi ngoma kanyemba makadi muri Zimbabwe tinotenda pane nyaya yakataurwa kana Bozhongora nezuro mungada kutaura mhuri yeZimbabwe musingataure mazita kuti chii chakaitika mumhuri yenyu ndokwanisa kunge ndichitaura zvangu but aifanira kunge achitaura iye hanzvadzi yangu but akabatikana ari kukundikana alright ndokwanisa kutaurawo pandinokwanisa mumwe ndogona kuziyawo nekuti dzimwe minduro dzozikamwewo nevakuru tinotenda taurai makamirira kahanzvadzi tinzwe chakaitika ndechekuti baba vedu isusu vane mombe vanga vane mombe dzavo 47 pamombe 47 apa namombe 20 pamombe 46 namombe 26 ndo dzakatorwa nevanhu vaiita zviya zvokuti vanokwezesa vanhu mombe kozi mafuro dzadzisingachakwanisi mafuro anga asingachawaniki nekuwanda kwadzo kuti vange vachidzifidha iwo saka vaipa vanhu kuti munhu anenge achirimisa mombe dziya achigara nadzo anozoti kupera kwegore kana akohwa anotorawo zvinhu ovabhadhara zvavanenge vawirirana saka baba vakazoti vari kuda kunge vachidhibha mombe dzavo nekuti dzinge dzichii saka vadaro pane umwe anga ane mombe dzinokwana kuita 6 vamwe vese vakauya but uyo anga ane mombe dzinokwana kuita 6 akakundikana kudi kuuya nemombe dziya saka baba vakashanda nedzanga dziripo vachidhibhisa mombe dzanga dziripo idzodzo pakudhibha mombe vari kudanga pane zvishe dzakange dzadhibhwa dzaakutopera vachibva vati aregenzo saka umwe mukomana aiva aripo anga akaitawo chikuru vanhu vanenge vachibatsirana achibva ati regerei nditore zvikati aiwa iwo saitora inonetsa rega nditore nditore ndega mombe iyoyo vachibva vapinda mudanga vachida kuti kana ikabva yavamonenedza netambo yaiva iripo ipapapo vachibva vadonha pasi vanhu vakati regereti tese regereti vasumudzi pakuda kuti vavasumudzi
vanhu vaya vaivabata vaitanga kuratidza kuzunzika, so vachiratidza kunge vari kugwinwawo kutonge vanhu vakabata pane magetsi. Ndo zvaiita vanhu vaya vachibva vatoita vaiwa musandibati ndibaba vakudaro vakuudza vanhu zvikanzi aiwa imi migare ikoko musaita semusandibati. Vanhu vakabva vangowasiya varipo vachibva vaswera vakadaro vari mudanga imomo, vari mumudanga. Zvikanzi dema ugona kuti muvhurire mombe idzi dzibude. Saka vanhu vakavhura danga, asi mombe hadzina kana kubuda padzitosvika padho, hadzinombobvira dzabuda mudanga, dzakaramba dziri mudanga imomo mavanga muna baba, asi mombe hadzina kana kumbovatsika-tsika. Asi vairatidzika kuti munhu ari kudzimbikana mumwiri wavo, vakarara pasi pavanga vari papapa. Veukama kusanganisira mama vakakwanisire kutora baba kuamhanyisa kuchipatara? Hapana ikwanisa kuti avabate, kozi waiti kunguvabata unenge uchitogwinwa. Hapana akakwanisa kuvabata, vakasiyiwa vari pepapa. Vanhu vakatorara vakavachengeta vari mudanga imomo. Okay. Muna mai vari vemunharaunda medu munomu in'anga vachibva vauya vachibva vatoti vabati. Saka pavaiti vachiva kuti vasvike so vaita zvekunge munhu ari kusundidzirwa kudzokera kumashure kudai, vachiramba vachiita zviya zvechisimba kuti varambe vachienda. Vakasvika panguva yekuti vakazosvika pakutevera kuenda kunguva yavo yevakati. Saka vachibva vatotowa gogo vaivaya vachibva vaendeswa kuchipatara. Gogo vaendeswa kuchipatara vakagara vari pekoko. Idzi ranga rira day 2. Day 3 ndo pakazouya umwe muprofita akauya akabva kuHarare. Muprofita uya achibva ati kuti baba vandikwanisa kuvabatsira, asi kuti ndikwanisa kubatsira baba ndotanga ndabatsira vanhu vese vakaita sei vakabata baba ava. Vanhu vandoda kutanga ndabatsira. Day number 3 tete, day number 3 baba vangu vachiri mudanga here? Vanga vangori kudanga, vananga vabudisa. Vanga vachidya here pesa po vachipiwa chikafu kana kuti? Vanhu vaingotora chikafu voisirawo padhuze, but vanga vasingana kudya zvekuti munhu unonga kungomanikidza kuti munhu idai wadya kuti utorarame, but vanga vasingati. Saka paday 3 papo mubatsira akazouya achibva kuHarare uko ndiye akati ndoda vanhu vese vakabata baba kuti ndikwanise kuvabatsira. Vanhu vaya vachibva vauya vachibva vabatsiridzwa vachibva vatorwa. Zvikanzi nen'anga baba vakaenda kuti vakaromba. Kuromba kwavakaita vane kun'anga kwavakaenda vakanopiwa chinhu chavakapuwa, asi manje vakazosangana neimwe n'anga. N'anga yakazosangana navo yakabva yavati toda kuti ndisimbise mushonga. Asi kusimbisa mushonga kwandinoita iwewe munotsvaga munhu anopenga mosangana naye muri mudanga. Saka vakasangana, vanonzi vakasangana nemunhu aipenga mudanga navo. Saka chinhu chavakapuhwa munhu iyoyo akagumbuka. Saka ndo chiri kuvavhiringidza, ndo zvava kuvapfukira. Nekuti vakaendesana hanzvadzi yangu inorima, kavakanga kumbonesana mumasuro kwachiti iwewe wakurima kudarika inini fodya sei wakaromba. Saka hanzvadzi yangu yakapindura ikati inini baba sei muchingoti munhu usaita zvinhu zvese moti munhu aromba. Ndo zvakaita kuti muurayi mwana wangu mumuise mudanga menyu. Vachibva vatoendesana kwamambo kuti vanotongwa, asi hanzvadzi yangu yakaramba. Havandongwa vakati handikwanisi kugarisana nemunhu akauraya mwana wangu nekuti ane mwana akachinja. Izvozvizvi vana baba nevanhu vese vairwara vaya vakatakurwa, vakazokwanisa kutakurwa mubatsira ambovabatsira. Vakwanisa kuvatakura vari kuHarare kwambuya chihwa kwekuchihoe kwavari kubatsirwa. Asi hama dzadedzoti hatina kuenda kuno, hapana tavaenda vateera kuvaona. Mama vari kupi izvozvi? Mama vari pamba vari kusoshaiwo kuti ndokwanisa here kugara pamba pangadai. Kana baba wenyu ndingavateerera here, kana hama dzavo dzokadza kuvateera ndokwanisa kuvateera here. Ivo baba vakabvuma here kuti chokwadi vakaromba mushure mekunge mubatsiri abva kuHarare akazovabatsira? Baba vari kuti iko zvino ndinokwanisa kuzotaura nemi kana ndichinge nyama dzangu ndatambana. Kuti
mubatsiro yakatizvo nemombe kudzivhurira yasi hamukwanisi kudziwana dzikange dzangoenda chete mukadzakabva 30 minutes hamudziwani and for sure hatina kana wani yatakawana. Mombe dzese dzakabva mudanga hadzina kuzowanikwa. Hadzina kuzowanikwa. And mombe dzanga dzasara kumurume uyu asina kudzosera mombe 6 zviri kunzi dzakafa. Iko zvino imini pane vana mukoma ndo vanga varinatsa kumva zvizhinji kuti zvakamira sei. Asi mombe imimi semhuri maimbodziuraya here, dzaimbourayiwa here kupera kwegore muchimbojawo usavi sezvinoitwa kwamombe dzepamusha? Mombe dzakabva dzadzinga ngourayiwa zvekumhanya. Vaitoti nenguva vanga vasingangourayi kuti mutotiwo nhasi kune Krismasi tiri kuuraya kuti tifare aiwa. Pane here chiitiko chinoratidza kuti baba vakaromba upfumi hwavo hwemombe hwakauya munguva yakareba sei? Isusu ini hangu pakukura kwangu ndakakura mombe dzisati dzanyanya kuwanda usati. Dzisati dzanyanya kuwanda. Asi kana makangota sopashanzipo vanongoratidza kuti munhu anewo ekuti nyange kurima kwavo vairima chaizvo. Right. Mungati baba vane makore mangani? Baba iko zvinonzi vakasvika sekuma 67. Aiwa, tinotenda. Asi imimi semhuri mushure mezvaitika zvese izvi kusanganisira hanzvadzi komana yatadza kutaura yakanetsana nababa kusvikira kavaenda kuna mambo, muri kuti kudini? Baba vedu vatinyadzisa tinenge tichitedu vabereki but vanenge vatiremedza tisingazozivi kuti zvinhu zvavakabata izvi mangwana zvichazogumira kupi, nyangwe vakazonzi vaparara zvichaguma sei ende zvichapera sei, kwakazvibatira kupi? Mubatsiri akati zvapera here mushure mekubatsirwa kana kuti zvichirimo mumhuri? Mubatsiri akati pane chinhu chiripo pamba panapa. Vakatanga vati vari kumbotanga vamboenda neava vanhu vese ava nababa kuHarare kuti vanovakwanisa kuvabatsira. Aiwa, vamwe vanokwanisa kudzoka kunokuwo zvichita kubatsira tichitaurawo nababa vacho tichivabvunza mibvunzo vachitipindura sezvo vakataura kuti vanokwanisa kuzotaura nekutani manzavo kana vadzoka. Aiwa, tinotenda maita basa tete, tinenge tichizokubatai nekufamba kwenguva tichinzwa kuti nyaya yacho yave papi. Taingodaka kuti confirm semunhu wepadhuze kuti ndo mamiriro akaita nyaya mushure mekunge kanyaya yataurwa nababa Isabel Bozhongora muchirongwa chaNezuro. Regai pari zvino muri yeZimbabwe